Yamakateera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya ndine nyaya pane zvinhu zviri kuitika. A lot is happening in Zimbabwe right now. So tiri kunzwa nyaya iri kuitika. Pane mapepa ari kufambiswa chinyararire mapepa ekuti Zimbabwe ichinjwe kuzoitwa kingdom. But sitangozana Timothy vari nguriwo vanhu vekuti unoziva kuti if you look at him look serious nezvinhu zvaari kutaura. Project raari kutaura kuda kuita rakakurisa kudarika zvinhu zvaari kuda kuzama kuda kuita. And that issue yoyo yekuchinja Zimbabwe kuita munhu mutapa state inyaya hombe inonetsa, because panapa tinogara tichitaura neumwe anototi iye ndiye munhu mutapa the original, nekuti panapa anotaura kuti vayera moyo havasirivo vanani vana munhu mutapa. Iyo nhariyo idzo dzakatangwa zvakanyanyisa. Zvandichatoita umwe musika ndichatozobatana nemi mhuri yeZimbabwe totombotaura takati one day panapa pachivhitivhiti tichionesana. But on this issue pari kunzi mapepa ari kufambirwa vari kuda kugadzirisa kuti iite munhu mutapa state. Saka pari kunzi after that constitution what amendment and Mnangagwa will become the prime minister not president. Saka ndikuona kuti kubva panyaya 2030 program yaye inotori issue hombe. Ndakazonyasogara pasi ndakazvifunga. I used to blame ma-MP vetechiti akatengwa akaita sei. Ndakaona kuti project iri kana rito maitiro rinoda kuitwa, this project is too big, rakakurisa kudarika vanhu vacho. Vana vaizosarira kupi? The other thing unonzi saka iwo tikukupa mari yakati kana kuti iwo tikungokubvisa simba racho rinenge richifamba nevanhu ivavo rinenge rakakurisa honestly. But tiri ipapo kune zvinhu zviri kutaurwa nevakomana. Zvigananda zviri busy izvo so, and busy ine zvigananda yacho. I'm even shocked kuti ndiziva kuti vari kunyatsozvifambisa sei. Pane zvinhu zvaitaurwa nezuro natungwarara panapa achiti hazvina nekufa, tichatofa, we are ready kuti tifire president. Chimbomunzwai kuti ari kuedza kudii panapa. Tichatogadira kana kufa tichipinda president kana tipinda majere nekuti ndo patatosvika senyika. Vamwe vanhu vanenge vachifira mamwe madhira nemusoro, vamwe vanofira mhuri dzavo. Totomboshaya kuti vanhu varedi kuda kufira munhu. I don't get it honestly. I mean maybe pangu ndo support yacho, but support kana yakusvika pakuti munhu anoti inini I'm ready kuti ndifire munhu. Munhu unoda kufira ni makore mangani, iwo ni makore mangani, ndo patisiri kubalansa metsi yangu. But kusapota munhu unoda isi mhosva, kusapota munhu nemoyo wese bozve kuti because ndo zvawafunga nelife yako. But ndikuti kovadiki mukuzovadzidzisa chii bootlicking yekusvika pakuti I'm ready kufira munhu, I'm ready kana kuitwa zvese zvese because of munhu. Inini zvangu honestly kwandiri it's a no. Hazvina kundibata mushi. Kwandiri it's a no. But anyways, without wasting much of your time, pane zvakawanda zviri kuitika. Pana imwe nyaya iri kubuda nezuro president basa Mnangagwa vakakorokotedza uyo president wekuTanzania. But the funny thing pana president wekuTanzania, pane information iri kubuda pana pari tunzoni. I hear that Madam Dictator is being inaugurated tomorrow inside an army barrack in Dodoma with no citizens allowed to attend. It is no strange that she's terrified of her own people, yet claim to have received 98% of the vote from 31 million citizens. Of course, she's lying about, will she now rule from the army barracks too? She's so ashamed of her stolen victory that she has to sewn in behind military gates. Even a concerned could not handle a public inauguration. How can a president loved by her people need soldiers to protect her oath of office? Only a fraud does. Tanzania have gone from uhuru na umoja to utumwa na udanganyifu, from freedom and unity to slavery and deceit. This is it. Ndo nyaya iri kubuda iri kutaurwa nevamwe vakadzifambira nyaya dzacho dzakanyanyisa. You know what? Izvi zvimwe zvacho zvichiita kusvika pakushamisika nezvimwe zvine zvichitaurwa. But a lot is going on. Like I said,
tinosvika pane nyaya yawiki neuchivhayo natemba gorimbo, but before I do that pane imwewo iri kufumurwa panapa. Hanzi apostle chiwenga kuchechiko pane fomu rakuiswa affidavit uchida kubvisa mari, because these guys vakagara vachiti hatitore mari dzechegumi, hatitore mari dzechakati. Now vari kunze vachimaster chigame chiya vapa next level. Havachangotore tumari tumwe vainhingirina toite no, chinhu chachinjwa ichi, chinhu chapa nechimwe chikamu. Affidavit rekuti wabvisa mari muchechi, affidavit iroro futi roda kuziva kuti pamwedzi unowana mari, total salary, unoita nezvei, unogara kupi, uri landlord kana kuti uri roja, wakaroorwa uri single here, uri chii kana kuti chii, unenge uri kupi, date of birth, zvese ipapo zvine zvichidiwa. It's strange zvoti vanhu machurches imagine kuti wobvisa mari yo, but pafomu rawasaina padaonekwa kuti unotambira mari. What for? But team rekuJRM, please. I'm not here kuti ndiningine ndingota kuti this is nonsense. I honestly kumasong ndakazvitarisa nini, it doesn't make sense. Come on now. If this is true guys, imi kuchechi uku kwakuningirikineri kwekuti munotoni, but I don't know vanhu ngavaite zvavari kuita ikoko. Gatended pana temba gorimbo nawiki nochivhayo vane chatirava vachibuda vachiudzana mashoko akawanda, ufa kwaya kuAmerica iwewe chero ukati une mari aiwa ini zvakazodai zvanzi aiwa ndakasiya newe yekuti unoda kubudirira kuti uite nhingirikini, unoda kujoina ZANU-PF wopuwa malinks ikoko, zvakawanda zvavari kuudzana, mascreenshots akalika. Ina honestly handikwanisi kumapublisha kana kukuratidzai panapa, but ndandichitoda kuizviita, but ndazotipirwa nomwe munhu kuti mascreenshots iwayo anenge kunetsa kanako mukati, so please don't publish them. But ndo imwe nyaya iri kunyanya kuitika, because I know kuti vazhinji venyu munozoshamisika kuti what exactly is going on. Mascreenshots aya zvazofamba sei, vanhu panapa vane dambudziko ka vanochovhera, hanzi anatunhaidzirwe, vanoti rova baba rova iwe uchinzi rova iwe, wapedza manje, vapedza kukuchovhera, wapedza kurova. Paunozoita zvimwe zvinhu zvacho unozongomuka mangwana wawega. Like what happened to my friend DJ Holly. I think yekwa DJ Holly makainzwa kai mimi yekuti akasangana netsekwende, I don't know kuti matsotsi acho akabva nekupi zvizvi zvakanyatsoitika, but because of zvinhu zvinezvita munhu, vanhu vangajamba pamwe vanhu pese vibva ngosvika ngonanga iwewe. After zvese zvinenge zvichitaurika panapa, after vanhu vachichovhera kuti rova, after warova vanhu vosvika vobva hazvinongondibudira so. But and the other thing, responde yatakatanga kuwana kune vanhu vamwewo vakuti vanongouya vanenge vachitunhadzirwe ivavo vacho, unonzwa mwe kuti imi magara musina mari madonyevera ningi magara musina I was like I don't know kuti type yevanhu vatiri kudhila nawo itype yevanhu vakaita sei. Unongopedzera watochinja wakuita zvimwe the next thing vakupopota futi kuti ko wazosire izvo ungochitoti nhingirikina paya ungochitoti update ungochitoti didi ungoita atatokujaira, but come on now. But anyways, I'm not here kuti ndirame nchitaura nezvenyaya iyoyo. Pane imwe iri kutaurika panapa cabinet reshuffle iri kunetsa iyi. Cabinet reshuffle divide government, ZANU-PF. An imminent cabinet reshuffle is said to have fueled tensions among ministers amid reports of divisions within ZANU-PF structures over a plan to extend President Mnangagwa's stay in office beyond 2028. Mnangagwa's supporters are pushing for the extension of his tenure to 2030, a move analysts say is unconstitutional. Mnangagwa has insisted that he is a constitutionalist and will retire at the end of his tenure in 2028, although his loyalists have intensified plans to extend his stay. Ainyaya 2030 akunetsa manje because ndikuona ma resources akainvestwa pa 2030 awandisa than zvinhu zvakungotaurika panapa izvi. Ma resources acho akaiswa ipapo, it's a lot of money guys. Handidi kukunyeberai, unosvika ungonzi
chakadai so paiswa mari izvo so hanzi pari kuzodiwa chakati vari kungoisa mari yakawanda wobvunzwa munhu akuti ame constitutionalist handisi kuda kuzoita izvozvo mumwe akamboyawo yake version akati no kwangosara manzi mangani mashoma anenge asara ipapa panext year Mnangagwa acharesigna then obva azodzoswa back nenigirikini ndopari ronzi ndo version kana definition yekuva constitutionalist yacho kuti ada kuresigna obva azodzoswa neparliament mukati and I was like parliament vada kudzosa munhu anenge amboenda vana ava havanawo here mangwana future kana zvekuti vanotembawo kuti munhu aresigna anikireni voendawo kumabasa future kufungwa kuti ndikabva panapa ndidi kufanira mupinda kuti president zvakandinetsa honestly but zvakawanda mhuri yeZimbabwe zvatingangoramba tichingotaura ameno maministers acho ari kunzi vada kudivhaidhana nenyaya idzo dze2030 kuti vane chii chavangokwanisa kuita bcause vachero kanzi madivhaidhana anongokudzinga basa kuti ndaumba kwako kwada kungotaura kana one word ZANU-PF will remain ZANU-PF will always be ZANU-PF wese ari muZANU-PF ane mhosva. That's all I want to tell you guys. Munhu wese ari that political party ane mhosva ende mhosva yake mhosva yacho vanokubatsira kuipara kana kuti vanokusiya uchiipara wobva uzongonzi nhingadedede yobva yangovharwa yonyararwa paunozonetsana navo nikuziva ndoshami nemunyu vanogadzira ndosaka zvakasiyana nedzimwe nyika dzekuti kana ukatopara mhosva uri chakati uri chichi unopedzerana nenhigiriki asi pakangonzi wapara yako vanokusiya wakadaro kwada kuzonzi wada kupanduka kuda kuita madivisions unoida kudivhaidha nani unozvona saka dzimwe zvenyaya zvacho zvinotanga kutambisa nguva suoka zvinenge zvingoripo but for makusena naye I think ndatry my level best kuti ndikungokupai tuma updates mbijana chotunhu chiitika but ndakada bva ndangozivisa vanhu kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company obva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit company inonzi Education Research yandaisa paflyer iyo ndo inokwanisa kukubatsira basa iroro ndo vanopedza passport yako iyoyo chete inoita as long as ingori valid chete vabati taurai navo vanokubatsirai.